wasekuru nzou pandoshandira ndiri kubhindura pakasimbi ndoita zvekurapa asi kurapa kwangu handisi ndorapa ndoshandisa mudzimu vakuru ndo vanorapa dambudziko ravanorapa vane matambudziko vakasungwa vanosunungurwa vane mhepo dambudziko remhepo mhepo dziri pakasiyana siyana kune vane mhepo dzekusungwa nedzeurombwa zvikwambo vamwe vanorasika njere ndovarapa futi zvakare ndoya kuzvirwere kune zvirwere zvemhepo nezvirwere zvingadai zviri zvenyama zvingaiswe nemhepo zvakafanana vamwe vanozvimba makumbo vamwe vanorwadziwa nemusana vamwe mukati medzimba ndinogadzirisa futi mukati medzimba mukati medzimba umu munosangana nematambudziko akasiyana siyana vamwewo dzimba dzavo dzinenge dzisingaite muimba yemukati vamwewo vanenge vachitova vakasungwa nhengo dzavo vanenge dzinenge dzisingasumuki vamwe vakadzi vanenge vachingorasa mvura vamwewo vanenge vachirwadziwa nechibereko ndoyawo zvirwere zvepabonde ndozvirapa kwewo zvirwere zvekurwarawo zvakafanana nemusoro mudumbu nemusana wokurwadziwa pane misana iri pakasiyana kune vamwe vanorwadziwa nemusana wokubuda kozoti vamwe vanokurwadziwawo nemusana zvose mishonga yachona yose ndinotumwa kuitsvaga nevanondituma ndobatsira munhu wachona kuti agone kurarama upenyu ugone kumurerukirawo matambudziko andorapa akasiyana siyana uyezve ndoitawo zvemasvikiro zvemvura matambudziko anenge anetsawo mukati menharaunda kungava kumadzisabhuku kumadzimambo ndioshedzwawo ndichiendawo kunopawo mazano semazano anenge vachitsvagawo kuti vavewo nenzira yavo kuti nzira yavo igone kukurika zvakasiyana siyana zvandiorapa nevamwe vane mashaviwo neimwe mudzimu nemidzimu inodawo kubudiswa ndinobudisawo mhepo dzichitaurawo kuti dzabva kupi nokuti vamwe vanogona kugadzwa iri mweyo yongozi ngozi inokumbirwawo yozorora kana izvi zvichida huchida kuripwa huripwawo vamwe vane huripwa hwakadaro vamwe vanouya nematambudziko akaita seiyayo ndinovabatsirawo futi kuzoti vamwe vanenge vakasungwa vasingaroorwe vakagadzwa mweya wekuti havakwanise kuwana dzimba havakwanise kuita sei ndogona kuvarapa futi zvakare dambudziko ravo vanogona kusunungurwa ndozvinenge zviripo kuti vagone kusunungurwa asi handisiri ndosunungura vanoshanda handisirini asi vanoshanda ndo vakuru vanosvika pandiri ndo vanokwanisa kurapa mushonga ndotoitewo kuratidzwawo ndotoitewo kuoneswa kuti ndigone kurapa munhu kuti apore ndine vazhinji vandabatsira ndine vazhinji vandarapa vane matambudziko adaro nevamwe vanoitawo zvekuti vane munyama rushambwa kuti pachaanoshanda hapana chinobudirira haabudirire hapana chinofamba vamwe vazhinji zvinowanzowanika kumabasa ndokwanisa kusunungura kuti mabasa avo agone kutambanuka agone kubatawo chinooneka mumaoko make nekuti kunenge kune mhepo dzinenge dzisingadiwo chakanaka dzimwe dzingadai dziri mhepo dzekugadzirwa dzimwe dzingadaiwo huri hurema ungaiswe kuti njere dzigone kurasika asava nekuti pese paanobata chinhu chaanobata chisabatirire paari imhepo dzingadai kufamba paari zvichiita sekudaro ndo matambudziko mazhinji andowanzosangana nawo mukufamba
nemukuuya munoita vanhu vazhinji ndichivabatsira zvizhinji zvandinovabatsira nazvo zvandinokwanisa kuti ndigone kuvabatsira, asi zvizhinji izvo zvando zvandati ndigone kuti vane matambudziko iyayo tinogona kubatsirana kusvika zvinhu zvavo zvinge zvaita. Nevamwe vane matambudziko ekuti vanobirwa, kana vabirwa zvinhu zvavo vanenge vatadza kuziva kuti ndiani amubira, ndikagone kumuratidzawo kuti nzira yekuti agone kutsvaga nayo zvinhu zvake kuti agone kuzviwana, ndinozvigona futi. Zvinogonekwa futi. Ndine vazhinjiwo vamwe vanoti vabirwa mombe, vamwe vabirwa zvigere zvavanenge vabirwa midziyo yavo, imwe midziyo yavo inodzoka kana zvichinge vabatsirwa, vamwe vanodzoka vachiti midziyo yavo vaiwana. Ndo matambudziko mazhinji andowanzosangana nawo kunyanya yekubirwa, kuti vazhinji vanenge vachikuti pano ndabirwa, apa ndabirwa. Saka ndokugadzirisa kwandinenge ndichiitawo, tichifamba tichienda kumberi nevarwere vanouya kuzorapwawo ndinorapa. Ndo dambudziko randikataura kuti vane matambudziko aya tigone kusunungurana, tigone kubatsirana zvinhu zvifambe, nekuti ndo kurarama akuti kushayikwe matambudziko. Munhu wese anowanikwa ane dambudziko tichirarama. Saka matambudziko ndokuti tigone kurerutsirana zvigone kufamba. Ndo zvandingakwanisa kutaura izvo. Ndikubatei muromo ipapo sekuru, mataura nhau yekubirwa. Saka zvamunokwanisa kuita imimi ndezvekuti munokwanisa kuudza munhu amubira, asi hamukwanisi imimi kuita kuti munhu yadzose here. Ndinokwanisa kumuratidza nzira yezvinhu zvake, zvouya zvinhu zvake, kana zvauya zvinhu zvake ndopatotanga kutaurirana ipapo. Saka muri kuvedza kutaura kuti kana inini ndoti ndabirwa, hapana mari yandinotanga ndakubhadharai kusvika kozowane uripo wekuti kana munhu achona achinge adzoka, munokwanisa kudzoka naye kwandiri inini ndindokwanisa kuzomusunungura. Izvo ndo patenge takuchitaurirana. Right. Mataura nhau yemudzimba. Tisati tapinda mune yemudzimba idzodzo, pane mumwe akandibata achiti ganda rake iri riri kuchinja, asi kuzwa kuti chii chiri kuitika kwaari, akuita kunge musope. Dambudziko rekurapa nyama, ndingadai kubata zvinhu zviri zviviri, nekuti inini kuuya kunoita munhu kwandiri handitambire dambudziko rekuti urintaura kuti urwadzwa nemusoro, asi iwewe vakuru vanouyawo ndivo vanokutaura kuti dambudziko rako nechirwere chako chiri kurwara nacho iwewe chirwere chakati nechakati. Indokwanisa kuti pachirwere chawabatwa nacho iwewe zvino pamwe kuti musoro, asi iwo siri musoro, iri mhepo iri iri kubata pauri ndiri kukonzesa musoro iwo. Kozotiwo mwenenge isiri mhepo asi chiri chirwere chiri paari. Ndokurapa kwandinoita kunosiyaniswa dambudziko remhepo nedambudziko renyama. Saka ndorapa zvinhu zviviri pamunhu. Saka iye anogona kuti ari kurwara nechirwere chekushuka kana kuti chekurasika kweganda, asi pane mhepo dzimwe dzinoda kugadzirwa paari kuti mhepo anogona kuti ndamupa mushonga asi mhepo ina. Saka ipapo semataura amaita kuti munhu kana auya munokwanisa kuti muone dambudziko rake. Zvino sekuruka dambudziko ratinaro ndekuti vazukuru venyu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana, vari kunze kwenyika, vari kunana South Africa, kuZambia, Malawi, America zvichingodaro. Ipapo panoitwa sei? Izvo zvimuzukuru wenyu andataura ari kubva ganda iye ari tori kuCanada. Anosvika pedyo semudare munomu sekuya kwamaitawo, tokwanisa kubatsirana ndichiona dambudziko riri paari, iwo nemanzwira anenge achiita nezvinenge zviri paari, iye ndiye anokwanisa
kuziva kuti kana takutaurirana iye anobvuma zviri paari kana kuti zviri paari tokwanisa kubatsirana nazvo. Zvichireva kuti kana iye ari kuCanada kwamukwanise kumubatsira kumushonga ndinogona kumubatsira ari kwaari. Asi chekutanga ndechekuti iye anofanirwa kutanga auya padare totaurirana. Kana tataurirana chirwere chake tokwanisa kumurapa. Right. Sekuru kune vanasikana vanoita basa rekutengesa miiri yavo kuti vawanewo chouviri, munokwanisa kuvabatsira here kuti vawane makastoma? Zvinenge pakubatsira kwandingagone kuvaita, kune vamwe vanodawo kuti vaite malaki. Saka kana munhu auya achida zvelaki ndinogona kumupa zvelaki kuti aite se zvinhu zvake zviite se zvimutambanukire kana asi ndisingatarisire mukati menzira idzodzo ndingagona kutanga kumubatsira nenzira idzodzo ndodzo dzamarapa kuti ndigone kumuumbiridza upenyu hwake hwakanaka. Then todzoka panhau yamataura yekubirwa. Izvozvo so ndine vamwe vakomana vandibata kuseni kunoko vachiti izvo vakabirwa vanhu vachishandisa pfuti, vakabirwa usiku here handisi kuziva, asi vakabirwa ndatingati anonzi muchirungu ma-armed robbers. Vanokwanisa kuyamurika here vakadaro? Vakadaro vanoyamurika kuburikidza kwokuti kugadzira kwandinoita edha kuti munhu ari kuda kuti zvinhu zvake munhu wachona adzore kana kuti munhu wachona afe nazvo, iwe ndiwe unosarudza chinhu zvauri kuda kuti munhu wako aite kana kuti zviitike paari kuburikidza kwemunhu anenge akubira, nokuti munhu akwanise kudzosa pasina dambudziko raanenge awana. Anotanga awana dambudziko munhu wachona akubira wacheye ndokuti adzose zvinhu zvacho. Ane mushandira pamwe waita nemumwe waaifambidzana mumabhizimusi make, asi nekufamba kwenguva vakabva vapesana. Munguva yavaishanda vese pane zvibvumirano zviya zvinoitwa zvokuti kana uchinotora mari yekambani unongosaina signature yako inenge yabvumwa kubhengi, uye zvaine chinzvimbo chake ichocho. Saka pavakapesana kudaro, mari dzichiri kungouya, uya akuuya achitora mari mubhengi, hapana, asi havachisiri kushanda vese. Saka ndoita seiko kuti amire munhu iyeyu? Mitemo yemunyika medu inotirambidza kuchinja vanhu vanenge vari vatungamiri vekambani, nawo akungouya achingotora mari pamadiro. Ndoita sei? Dambudziko iri idambudziko diki diki. Chisungo chaanoiswa ndechebasa rake. Isu tinomusungira pabasa rake. Anenge abata mari angagone kurwara kana kuti zvinomunetsa kusvika pakuti ivo vanogona kuzvitaurirana ndokuti dambudziko iri ripere, kuti ndivabatanidze. Uyu anotowana zvaanowana, kana aona zvaanowana vanozisa mari vaita se vabatana votaurirana kana vachida zvekutaurirana. Asi kana vatingade zvekutaurirana kugadzira futi zvakare ndinogona kuti dambudziko iro ripere. Then pane mumwe muzukuru ari kuti munhukadzi ari kuti haachaende kuma-MP, asi ari kufungidzira kuti kutorwa kwakaitwa hembe dzake dzemukati ndo pakatanga dambudziko irori. Dambudziko iroro riri kuwanikwa nevakawanda. Dambudziko iroro vamwe vanosungirana zvipfeko. Pano kuti munhu anenge auya kwandiri kudai achida kusunga mumwe munhu, ane muripo waanoripawo kuti dambudziko iroro riite se asunge mumwe. Iwo wakauyawo nedambudziko rako
ndinogona kusunungura kana kuti kunonzi kuoronora dambudziko rakasungwa kare, ndichigona kudzosera kune akazviita, kana kuti zvinenge tsitsi dzako iwe kuti uda kuzvidzosera here kana kuti kwete. Asi zviri zvembereko nekusungwa kwembereko ndinogona kuuchika futi, asingaite mwana ndinomuuchika kuti agone kubereka. Saka dambudziko iroro harina kukura, idambudziko diki diki kwandiri. Ko mataura nhau yekusunga iyi munosavira wangu ari kutotaura kuti mukadzi wakanetsa haachatodi bonde nemurume wake, asi anopota achienda kunze. Zvoitwa sei nhai sekuru? Ipapo ndo panoiswa chinonzi chivhara musiwo. Kana apiwa chivhara musiwo zvinoita kuti chivhara musiwo ichocho ndechekuti mukadzi wake akabuda, iye anenge achitaura kuti kugadzira kwatinoita kutaurirana iwe neni kuti iwe uri kuda kuti dambudziko iri tirifambise sei. Kaida kugadzira mukadzi wako iwewe, kaida kuti uise rukawo pamukadzi wako runoisika futi. Asi kana unoda kuti ugadzire mukadzi wako kuti kana akabuda mumba kuti iwe uzvizive, unofanira kuzviziva nedambudziko, kana kuti unofanira kuzviziva nezvimwe zviratidzo zvinoitika zvaunozobvuma iwe kuti mukadzi wako wamubata, kana kuti mukadzi wako nzira dzake dzaari kufamba nadzo wadzibata. Ipapo mabva madenha imwe nhau zvakare sekuru. Pane mumwe muzukuru wenyu ari kuSouth Africa ari kuti akabata mameseji mufoni airatidza kuti mukadzi wake ane chipfambi chaari kuita. Saka iye nehasha akabva adzinga mukadzi ari kuti kashamari, kana uchida ngatifambei chero kwaunoda, kwaive kufarisa kwepafoni, handina chitadzo chandakaita. Saka oita sei muzukuru wenyu kuti akwanise kuchenura mukadzi wake, kana kuti aone kuti zvichokwadi ane mhosva? Mukadzi wake iwo vanouya kuzogadzirwa vese, iye murume wacho nemukadzi wachona, sezvo vanhu varisiri kuwirirana. Ndinogona kutaura sedare pavari vari vaviri. Handikazotaura dare rekuti ndivaputse musha wavo, asi ndokutaura dare rekuti akabata chaabata, kana mukadzi achiramba kuti ndo zvaakaita, izvo zvirizvo zvaakaita, nokuti handigone kuti pane chokwadi chivanzike. Ndinoratidza zviratidzo, kungava kurwara, kungava kuita sei pamukadzi wake, kusvika iye mukadzi wacho nazopupureke kuti ndo zvandakaita, ndo maitiro andinoita. Saka anobatika. Anobatika. Alright. Kana pasino dambudziko hapana chinoitiko paari, asi kana pane dambudziko zvinhu zvinoitika paari, angava murume, angava vakadzi vane varume vari kubudawo vachienda kurutivi, ndogona kusungira murume wake kuti vagone kubatana, murume asabude kuenda kune vamwe vakadzi. Then pane vakawanda varume vari kutaura kuti bonde harichisiri kutamba. Iyoyo ndo vazhinji. Vamwe vachona ndo vanotiwo nhingo dzavo dzidiki. Vamwe vachona vanotiwo ndinongotiwo ndinonzwa kusungwa. Vamwe vachona kuti kurasa mvura. Saka zvine chinero dambudziko rake iye riri papi. Saka imi munorapa ripi papa? Matambudziko ese aya mishonga yachona yese ndinayo. Nokuti mishonga yese kubva yekuti kusunungura murume mukati memba, kukudza kuti zvinhu zvake zvigone kuva zvinotambanuka, uyezve nokusimbisa miri wake kuti ugone kuzova wakasimba. Saka sekuru kana manyatsogadzira murume imimi pamunoti apa ndamugadzira, angari nemudzimai wake kangani usiku humwe chete? Ini ndotarisira kuti usiku humwe chete angagone kuita, kana kutoti kuri kuneta angagone kuita runa ichienda kumberi. Kune vamwe vari kuti dzimwe nguva vane tingati mashavi ekuvhima ari pavari,
asi kune vamwe vanokasika kuvaona veukama vomatora aita avo zvoitwa sei naiseko? Iroro ndo dambudziko rakawanda riri mumadzinza uyezve murudzi. Dambudziko iroro rakawanda kuti panenge pabuda chakaipa, pabuda chakanaka, vamwe vanobvisa chakanaka chiya voisa chakaipa. Zvichirerekesa kuti vamwe vanoda kuti vagone kutsvagisa pfuma neshavi remumwe. Vamwe vanotora shavi iroro vachiriisa muuromba. Saka iro dambudziko iroro tobvira pakurigadzira kuti mudzime ekwako nemashavi ekwako ndiani kutungamirira. Saka ndo mashava atinoshevedza shavi rako iroro tokwanisa kurigadzira toriombeka, zvinoita kuti shavi iroro harichazofa rakatorwa futi kana kuti rakabva pauri. Ko inini kana ndichidawo shavi iroro indisina ndoita sei? Iroro ndo dambudziko rakakura manje nokuti zvinenge zvichienderana nokuti imimi dambudziko iroro rokuda shavi remumwe, mhaka yamunenge muchidira shavi iroro kana kuti mhaka yamunenge muchidira mudzimu iwowo ndo yatinochitaisa nezvayo, nokuti munogona kutora kuti muda mudzimu iwowo asi imimi nguva yekurarama pakurarama kwenyu inenge iri pfupi pfupi. Zvinogona kutambanuka kuti wazvida asi iwe zvinogona kuuraya futi nekuti kuzvidamburira mazuva ako ekurarama panyika, nekuti unenge wakushungurudza mweya usina mhaka. Saka there's a chance yekuti unogona kushedzerwa rako wega, nekuti kana uchida kushavi tokushevedzera shavi wo ndogadzikira shavi rako, ringava shavi remumvura, ringava shavi regudo, ringava shavi rembenga. Mashava akawanda, kune mamwe mashava anotoshaya pekugara ari mumusango. Saka mashava akawanda andogara muvanhu. Mashava aya anoshanda sei senge ramataura regudo? Regudo ishavi rekuti munhu kana agadzikwa shavi regudo, munhu anokwanisa kuti anenge akuita zvekubatsirawo kana kuti zvozopedzesera shavi iroro raakunzi yaamhondoro. Zvakafanana nechikwambo. Chikwambo midzi kana kuti imhepo yemufi inomutswa kumakuva ndo inofanana nechikwambo. Saka chikwambo chine mhiko dzachinenge chinadzo. Kuziva mhiko yechikwambo ndokugona kubvisa chikwambo. Hachisi kuti kuenda kunobata chikwambo ndokuenda se kubvisa chikwambo, kwete. Kuziva mhiko dzechikwambo kuti chikwambo ichi chine mhiko dzakati, nokuti chikwambo chinogadzirwa nemakwenzi emusango achisanganiswa nemhepo dzinoiswa ipapo nekuchirwa kwadzinoitwa ipapo. Saka makwenzi emusango ndiye anokwanisa kubvisa futi chikwambo chinenge chakagadzirwa, nokuti chikwambo chinogadzirwa nepakasiyana siyana. Nokuti chimwe chinenge chakagona chakasimba nemagwenzi maviri, chimwe chinenge chakasimba negwenzi rimwe chete. Saka munhu anokwanisa kugona kwandireita inini ndokuti ndinogona kubvisa mhepo yechikwambo kuburikidza nemakwenzi andinenge ndapiwa kunzi chikwambo ichi chine makwenzi akati, ndo andinokwanisa kubvisa nacho chikwambo nemhepo. Nokuti kuteketerwa kunoteketererwa nevapenyu kana kuti nekurarama kwatinoita zvinobva mukubata-bata kwatinenge tichita isusu kana kuti mukufamba kwatinenge tichita. Imwe mishonga inenge iripo inenge iri kuti imimi matora mushonga uyu, matora kune mumwe mushonga, matora kumwe mushonga, mishonga iyo futi inopesera kuita sekuti inokuvhiringidzai futi imimi. Mishonga inenge yachirwisana mishonga yamunenge muchibata imimi. Ndio kumwe kugadzira mhepo kunozova kuni pamunhu futi. Unogona kuzvigadzira mhepo pauri kuburikidza kuti wabata mushonga uyu, waenda wabata mushonga uyu, waenda wabata mushonga uyu, mishonga yausi kuziva kuti iri kusangana iri kurwisana futi, yozopedzisira yakurwisana pakutambudza iwewe. Ndio vamwe vanozvitorera zvavasingaumwe ndokuti wakazomudza kuti mushonga wakabata uyu nouyu nouyu ndo uri kurwisana kuti uye nedambudziko pauri, asi munhu anenge akaita se akazvibatira, anenge akabata nekusaziva kuti ndozvo zvichazoita.
Okay, kana ndichida kuromba munondibatsira here? Nhau yekuromba iri pakasiyana siyana. Pane kuromba kwekuti kunotambudza vana nekweropa. Kweropa inini handingagoni kukurambira zvauri kuda, nekuti zvauri kuda iwewe ndinogona kuti nhasi unoyu wauya pano uri kuda kuromba, ndinokuti sumuka pano izvozvi uende pakati, ndo paunochaenda unopiwa chekurombesa, chikaono chako chekubata chekuti chigone kukuvadza vamwe. Zvinoita kuti kurombesa handingati ndinorombesa, asi kurombesa kuburidza kuti iwewe isarudzi yako yaunenge wasarudza pauri. Ndo dambudziko rinenge riripo. Saka ini ndichitoda mari izvozvo munokwanisa kundigadzira kuti ndiswere ndamumari. Mari kazhinji pfuma yeziya ndo yandinowanzo kuti ugone kugadzira pfuma yako yeziya mukushanda kwako. Asi yekuromba yacho munoipa futi munhu kuti aite? Yekuromba, kana wada yekuromba inini handigone kuti inini ndikupe chekuti ugone kuromba, asi ndinokupa kuti uende pane anokurombesa. Ndinokuudza nzira kuti chichenda kwakati kana uchida iyi dambudziko iri. Asi kana ndaona waramba uchida izvozvo, ndinogona kutsvagira chakaipa chechina ndokupa, asi ndokuzoti chakaipachi. Ko pane vari kuti vari munyaya dzemigodhi idzi vanenge vachitsvaga ndarama, vada kubatawo goridhe, voita sei ava sekuru? Zvegoridhe kwandiwararamira ndigere, ndine migodhi mizhinji vanhu vari kuchera vandakatambanudzira zvemuvhu zvinotokumbirirwa kuti zvigone kutambanukira, uyezve ndokupa zvigere zvekuti zvigone kutambanuka. Zvemugodhi kumugodhi nezvendaramai yepasi inotambanuka, uyezve ndinoitambanudza. Ndinoitambanudza kuti vazhinji vanouya vachipupura kuti zvavo zvakaita se zviri kufamba. Ko sekuru tinonzwa nemakuhwa kunzi ma-MP, maminista anouya kwamuri, ndizvipi zvichemo zvavanenge vachinyanya kuuya kuda kubatsirwa nemi? Vamwe vanouya vachida kutsvaga mazano ezvekutungamirira vanhu kuti vagonewo kuremekedzwa, iyezve zvinhu zvavo zvekuti kana vakataurawo zvinhu zvavanenge vataura zvive zvinoitikawo kuvanhu, uyezve zvive zvinotedzerwa kuvanhu, vanhu vagone kubatanawo nevanhu, ndovapawo zvekuti vagone kubatanidzwa pamwe chete nevanhu, vadiwewo nevanhu. Ko nyaya yemadzimai anenge akatitiza kare kare ndichida kuti adzoke, kana kuti murume akatitiza kare kare ndichida kuti adzoke, zvinova zvinoitika kumadzinza akawanda. Nokuti kudzoka ndikokuti kune vamwe vanopupuruka nemhepo, kuti vanoita sekuti vanotetereka, zvokuti azochidzoka mumusha zvinenge zvoramba. Dzimwe dzinenge dziri mhepo, dzinenge dzine uripwa unenge uchida kuripwa. Kana pane uripwa unoida kuripwa, ndinokuudzai kuti chisunganidzanai mese mugone kuripa mhosva yakati munhu wenyu adzoke. Asiwo kana kuri kuwo zvinhu zvakangoitikawo, ndinogona kumudzosa kuti auye mamuri, mogona kuchiuya naye iye, kana kuti ndogona kumudeedza ouya kuno kudaro. Nekuti sei ndiri kudaro, Sazira wangu akatizwa nemudzimai wake, but vese vanogara kuAmerica, akatizwa nemudzimai wake, saka arikuda kuti ona kamudzimai taita vana 5 vese, saka dzoka tigare mumba tese. Mukadzi akuda mafaro enyika, ndowandiri kubvunza kuti anoita sei pakadaro. Iwe murume kana uchitambirana neunhu uri kuita mukadzi wako, ida kuti adzoke mumba, ndinomudzosa mukadzi wako, iwewo wozochigadzira mukadzi wako aita se auya mumba.
zvese ndozvigona izvozvo zvekuti mukadzi ndinomudzosa nekuti kana pane vana chisungo chandinosunga ndochisungira kuvana unosangana pavana. Oho, ko aindiudza zvakare kuti pese paanoedza kufamba achinotsvaga rubatsiro kune vana sekuru anotosvika mukadzi wake achimutaura kuti iwewe ndozvauri kuita iwewe. Ndisanda kuti iroro dambudziko iroro rine mhepo. Iye anenge ane mhepo iri paari yakagadzikwa paari, saka mhepo iyoyo ndeyatinoshevedza ndotaura nayo tonzwa kuti iri kuda zvipi nezvipi kuti agone kuita se kudzoka. Kana uchida kuti mukomana udaya naye akuroore iyo ndo dambudziko riri pakawanda. Dzimba ndinovaka pane kuti vamwe vanosundaidzwa nemhepo dzekuti kutadza kunzwisisa zvinenge zviri padhuze, anozonzwisisa zvinhu zvichinge zvaita se zvashata ndopaanozonzwisisa. Saka ndirofarira kuti munhu agone kuuya opangwa mazano nzira yaari kushandisa kuti igone kuva inobudirira pake paari kukanganisawo kuti imba ivakike nemazano ekuti avake imba yake ndinogona kumutambidza uyezve nohana mushambidza rushambwa runenge ruri maari, nokuti mwana kuti adanana nemukomana osiyana naye kana kuti vamwe vanoita zvekutotizwa vanongosiyiwa kuti adanana osiyiwa paanenge agere murume abva aenda, kana kuti mumwe anongoti adanana nemusikana mangwana anorambwa, kana kuti mumwe anogona kutoti kusvika pane musikana anoita sekuti anotosvika achishorwa kana kuti kusekwa, chinenge chiita sekuti chiseko but ari munhu akangofanawo nevamwe, iwo ndomupo yemurika kuti agone kuyemurikawo pane vamwe. Uyu muzukuru wenyu ari kuti inini nguva dzese ndinoedza kuita bhizinesi asi hazvibude, ndinofungirwa zvandisina kuita neshamwari dzangu. Problem yakatotanga ndiri kuchikoro chaiko, vamwe vanonditi ndine njuzu, vamwe ndiri mukadzi wechikwambo, ndatambura, ndiri kuda kubatsirwa, ndoita sei? Nhau iripo kuna ari kutaurawo dambudziko rekuti dambudziko rake rareba raane nguva yakareba mumadzinza medu nemurudzi rwedu. Vamwe vanenge vakagadzikwa mweya yemadzimbuya kana kuti mweya yemadzisekuru vakafa vasina kumbobvira varoora, vakafa vasina kumbobvira vaita mwana, inenge iri mavari. 2 kozoti kune dambudziko remhepo remashavi ekuti kana shavi iroro kana risina kuombekwa risina kuombererwa haukwanise kuita se kuvaka chinhu chinonzi musha. 3 inenge riri dambudziko rekuti pakushanda kwaunoenda kunoita unenge une kushandiswa kwaunenge uchienda kunoitwa neverudzi rwekwako, vanenge vakaita sekuti vanenge vakakudyira pfuma kana kuti unoita sekuti wakarodzwa kumhepo. Saka unenge wakuda kubviswa kurodzwa kwaunenge wakaitwa kumhepo, nokuti kune vamwe vanoenda kunofamba vachirodza vamwe kumhepo. Munhu akauya muno orodza munhu kumhepo, ndiyo kurodza kwaanenge aita ndo pfuma yaanenge achiwana. Taona mune mbira nemachira akasiyana-siyana makapfeka nerimwe riri pasuko, zvinoshanda sei zvese izvi mubasa renyu ramune muchiita? Mbira idzi ndedzekuti panova nekuimbwawo nekuridzwawo mbira idzi kune vanoridzwawo mbira mumatare. Machira aya andakashonga tingati isimba rerushongedzo rwevakuru, chiratidzo chevakuru vanosvika ndo vanoda machira yaya. Saka kushonga kwandee ndakaita kushonga kwevakuru vavo ndo vanenge vaita se vachishanda pandiri.
Asi taona imi muratidza kuti muri wechidiki mumbori nemakore mangani uyezve makazvitanga rini zvekurapa izvi zvakambotanga sei? Inini ndane makore 3 kubva 2017 gore ra 2017 akuenda unopera. Pazvakatanga inini ndaifudza mombe, ndandiri mufudzi wemombe. Kudzinza kwedu isusu kwaiva naasekuru vangu vairapa kuHurungwe, ndokumusha kwangu. Ndichifudza mombe kudaro ndaingofambawo ndichinzwa kunzi mune zviri pamuri. Rimwe zuva ndiri musango ndakazongoerekana ndapinda muninga, ndomakatangira ndakaita sekuti ndakakanuka ndiri muninga, chibva ndaomera ndiri muninga imomo. Ndakaita 2 days ndiri muninga, ndashaya kwekubuda nako. Ndichiona vakuru vaitendera vari imomo vachiita sei ndichitochengetwa ndiri imomo. Ndopandakazobuda, pandakasvika pamba pandaishandira, handina kukwanisa kuva nemunhu andakataurira kuti ndo zvandambosangana nazvo. Mombe dzandaifudza dzakateto 2 days dziri musango imomo. Ndakandazoenda nadzo mombe idzodzo. Ndichisvika ndo usiku pakazova pakazosvika vakuru ava vakutaura nzira, nekuti inini kumusha kwangu inini ndakakura ndiri kumusha kwaamai, ndandisingazive kurudziro kwangu kuti ndekupi. Ndo pakatanga kutsanangura vakuru vachiti kumusha kwangu ndekwakati. Saka ndo pakazodedzwa hama dzikwana amai vangu dzakati dziungane. Ndo pandakazosumuka nerutsoka ndichibva kuChivhu ndichienda kuHurungwe. Pandakasvika kuHurungwe ndakatanga kutaura history yemusha kana kuti nhoroondo yemusha makaberekwa baba vangu. Ndo ndikazosvika baba vangu aparara. Nhoroondo iyoyo ndo patakasvika imomo makaitwa chivanhu chandakaitirwa mumusha imomo kuti zvinhu zvangu zvinditambandukire. Ndo pandakazoendawo musango. Ndaendawo musango ndakuchitsvagawo kuti rege ndiwane kurarama, ndakutoita matare. Ndo pandakazotiwo matare angu kwaakazoti ndinyanye kuzikanwa nako, kana kuti mbiri yangu kuti vanhu vazhinji vazondiziva. Matare angu indaiunganidza, ndaenda kunofamba kumadzimambo. Madzimambo ndo andakazofamba nawo nemaovheti. Kufamba kwandakaita nemadzimambo nemaovheti nichitaura hurukuro nenhoroondo yenyika ineyi. Nekufamba kwayo ndo patakazoti madzimambo nevakuru vese vakaungana. Ndakazodzamara ndasviswa muHarare kuZanu PF, yakanzi Zanu PF office. Ndakataura history ikoko. Vamwe vakateera, vamwe vakazodzokawo. Ndakatumirwawo nevakuruwo, nhau yakaiswa kuvakuru, nenyaya yakaiswa kuvakuru. Vakuru vakazotumirawo nhumwe ikoko kunana Bhindura vachiudzwa zvekuita. Vamweona nhasi vava ndo kuzikanwa kwandakazoitwawo nema-MP nemadzimambo kuti vazowo vanoteera mudare mangu. Ndo mamiriro azvakaita nanhasi unoyu. Ndo pandirongorapawo kuburikidza kuti hurukuro nenhoroondo yenyika ineyi nemaitikiro azvinofanira kuita zvakabvirawo kumashure. Saka kune vamwe vanhu vasingazivi kwavakabva, vari kutsvaga madzinza avo kuti zvakafamba sei, munokwanisa kuvabatsira here vanhu ivavo? Ndine vakawanda vandabatsira. Vamwe vangasingatombozive kuti akaberekerwa kupi. Vamwe vabereki vakazofa iye asati akuziva, akangokurira ari musha maamai. Ndine vazhinji vandatambanudzira vakazosangana nevabereki vavo, uyezve vakazoratidzwa. Vamwe vanoratidzwa kuri kuhope, vamwe ndo vanosangana nevabereki vavo mukufamba. Dziko rangu anditi mandibatsira kuti ndaziva kuti mhepo yangu iyi
iri mhepo iri mandiri iri kukonzereswa nananingi and then mobva maibvisa, munokwanisa here kuita zvokuti zviite go back to sender, chida kuti zvanga zviri mandiri zvidzokere kune varidzi vanga vazvikonzesa kwandiri? Izvozvo ndozvikwanisa, nokuti panodzoserwa mhepo pane zviratidzo zvamunoona kune pazvanga zvichibva. Okay. Ndokudzokera kwazvo. Imimi ndimire kune vamwe vanoti handisi kuda kuti munhu azoita zvakati kana kuti muite zvakati, chingoitei kuti agone kurwadziwa chete. Nokuti pane hondo imwe kuti zvaita zvenharo, kune vamwe vane nharo vane zvinhu zvavanazvo, ndopanozosvika pakuti panogona kuzotarirana kuti muhondo munotoda kusimba, nokuti ini ndakatadza kusimba ndogona kuurayiwa. Saka kana munhu akatiya inini kuti agone kundiuraya, ini ndogona kuzoisawo mhiko yekuti iyezve adyiwe nezvinhu zvake, hazvirisi kuti ndouraya. Asi munhu anokwanisa kuzodzokera oita se zvobaya iyi. Pane vamwe vanoita sekuti vanorwa nezvikwambo, zvikwambo zvosvika zvotaura, icho chiri chikwambo chiri chatambudza mwana kana kuti zvatambudza zviri zvedzinza. Ndinokwanisa kukatanura chikwambo chiri kutaura chiri pane ari kushandiswa, ndochidzosera kune muridzi wacho, zvodzokera ikoko. Panyaya yezvikwambo pamambotaura mati kuti mukwanise kubvisa zvikwambo kana chikwambo chinenge chiri munhu, panoda miti kana kuti makwati handiti? Munobvisa zvokuti ndokwanisa kuchiona here kuti ndeicheche zvokuti masedo anochiona kana kuti we cannot see it? Inini kubvisa kwandinoita ndokuti ndinogadzira zvanga zvichiitika pauri nechikwambo chako, kana iri mhepo kana vauya neveukama, mhepo inotaura, handiti? Mhepo yataura ndova nemarongedzero andinoita. Handisi kuti ndobvisa ndichiti ndikubvisa ndichibata mutu ndichikuratidza kuti ndo chikwambo ichi. Asiwo kana chiri chikwambo chiri mushoko kwenyu, iri mushonga yamakabata, ini ndinobata mushonga wakauya uri mumusha, wawakatora iwe mushonga uri mushonga, ndowandinotora kuti uyu mushongawo. Okay, ndakatora uri mushonga munobata kuti uyu mushonga uyu. Kana tomboti ndakatora iri nyoka chaiyo mogona kuiburitsa mototi iyi nyoka iyi? Iye ndo nyoka yacho. Okay. Kana wakaenda kunoromba wakapiwa chawakapiwa riri banga, riro rakazosanduka kuita nyoka, handikwanisi kubata nyoka, iwe wakabata wakabatiswa banga, ndio bata mushonga wakabatiswa, ndio mushonga wandirobata. Saka izvezvi mambotaura nyaya yekuti munoenda mudzimba dzevanhu, munofambira vanhu vakaita sei kuti mazosvika pamba yakati? Munoita zvekushedzwa here kana kuti munongoenda mega munoti, kana kuti munotoita zvekuti mukasangana nemunhu motoona kuti munhu yaane dambudziko raanaro? Inini kufamba kwandinoita ndikokuti handifambe ndichita sekuti ndikufamba ndichiratidza kuti ndinorapa kana kuti kufamba ndichikumbira kurapa. Asi ndinomirira kuti iwe wakauya kudare, kune zvimwe zvaunenge zvakuda kupedziswa zviri kumba kwako, kuti iwewe kana ndakubatsira iwe ndiwe uchaudzawo munhu waita se. Iwe kupona kwako uchaudzawo dambudziko kune mumwe, ndokuwanda uko kunoita wandirobatsira. Handifambe ndichita sekuti ndikufamba ndichikumbira kurapa munhu.